chingamidza changamiro kusvika pavaita vana baba tichakumbira kuti muchireka iri mumashure mangu vana mai tichivedza mupoko kuti muchive vana baba idzogorore zvakare Penyato. Oh, na batawa hivi. Pamsuri changamiro. Ava ndibamukuru wemudzimai wangu inano vabuda. Ava bamukuru avo kama uripo natezvara vangu inini vane tu vakadzi bamukuru avo. Mukadzi womukuru iye hanzvadzi nehanzvadzi natezvara vangu inini. Sa mudzimai wangu achiona ava murume watete hanzvadzi yababa wemudzimai wangu. Ndifunga ndichangopfimba mudzimai wangu ini ndikamupfimba ari kumba baba mukuru. Ndamupfimba bvatawirirana zvikanzayo itai kuti ana atete vazviziva vanovaradzimai wavo. Ndifunga vakandipa mukana ndikasvika mukati memusha. Vandipa mukati memusha ndikasvika pakuwirirana nemumwe wangu tikatorana tikatanga kugarisana. Asi chikazonetsa pakugarisana kwati tingatakaita nemudzimai wangu. Vakanga vakuuya nemaquestions pamba pangu inini. Ndifunga maquestions acho ndekuti zuva rekutanga vakana madzimai vese vari 2. Vakasvika vakarova doors kusenseni kwakwakwa munosvika nemasoja makarara marwere akaita dhoo nemabudiro andikaita zvikandishamisa. Kulongotsa morari. Ndandiri pamorari ndisika morari. Ndichikuda panze ava baba vandikawana varipo nemhuri dzavo vakati mugere sei panapo. Ndikati naipamukuru kwakanaka here kusvika kuseni kwakadai marwere amaita dhoo aya mubvunza kuti mugere sei. Asi pano zvamutinzwa here kana kuti mudzimai wangu pane mashoko ari kuuya nayo kwamuri kana kuti atezvara vangu vane mashoko yavakutumai nayo mimi sabamukuru pandiri. Ndikaendedze mumwe wangu pamwe pane kutadzira kwandiri kumuita kuno kwaari kutsananga kwamuri. Funga mudzimai ndikamudedza vadzimai vavaripo. Ngati ameno amai mwana inzwe mawira aita vanavo. Funga mudzimai akabvunzwa akati ndisitigere zvakanaka. Ndikati koimi bamukuru zvamukutaura izvi mukuzviwana kupi? Ava akati musara memushishina munhu siyanai nazvo. Funga ndikangozvinyarara but ndani nequestion mark. Vavaenda zvadaro ndikanga ndine vana. Mudzimai wangu ndikamutora nemwana wake ane gore ne8 months. Mwana wakaitiswa nomumwe munhu asi ndikazvigachira ndikati ndikwanisa kuchengeta mwana ndozoranga yangu mhuri mwana uyu kana akura. Pakusiyisa kwatikaita mukaka mwana uyu vakandipa vana 2 vasikana vaivaraidza mwana uyu pakusiya kwangaita mukaka. Tanga kugara nevana ava. Takugara navo tisati tasvika pakunodzorera vana vakazodzoka naatete vaivai pasina mumwe mukadzi wechi2 asiri atete vaivai va2. Funga vakasvikira munda ndichita makomba. Atete vakasvika kumba vakasvika munda mandikanga ndiri ava baba. Zvikanzi tasvika pamuninga tamire bamukuru. Kati arege tigare pana vanhu. Handisi kunyanyomira ndakienda. Ndikati bamukuru ndizvo here zvikuitika. Ndikati tasvika kumba kwenyu kuti atete chaivo vasvika kumba. Pasi chaipo mukuramba kugara chii? Zvikanzi pamunini mashinga here kugara nemunhu. Ndikati mashoko amutaura imumbozviwana papi zvokuti mungandibvunze ndashinga kugara. Okutanga vakambouya nemashoko akana ezvinezvi mayami muchitaura kuti mashinga kugara nemunhu. Imimi point yenyu iri papi? Ababa vakatadza kuti pindura zvakakwana vakatsenga mukanwa. Funga ndikavatora ndikaenda navo kumba. Vanzwa mashoko ndikanga ndataura. Ndikatuma madzimai angu amura ndikotenga chingwa vakachishaya. Vachishaya chingwa ndikati chinotenge mabhisho. Mabhisho yacho vakasiya tii vakada kufamba vachidya mabhisho zvinenge zvichiramwa baba. Ndikati imi bamukuru chii chimbonatsa kuitika pamuri? Ndifunga vakazodzokeredza vakakwanisa kugara pasi vakazonwa tii nemabhisho yayo vasungwa vaenda kumba kwaona adzimai. Vandasara nomumwe wangu ndikati iwe anombobva wadanana here nabamukuru nokuti mawira avakuita pana pane eksheni ine handisi mwana mudiki. Kuti vandichinzi baba wapeshenzi nemumwe mwana ndikakudziwa nemwana wangu ndisa ndikagachirewo nemwana wako. Mawira akuita bamukuru adzo kuti munhu ufanira kunge muchidanana. Mudzimai wangu haana kukwanisa kundipindura panguva iyoyo.
ndikabva ndakwanisa kungozvinyarara ndikati uyu mudzimai wamwana mudiki ndichaidenha rimwe zuva ndinoiwana kubasa. Ndaifanira kunge ndikaenda musi wa 1 December kumasvingo ndokwandinoshandira. Ndibva ndati madzimai chinodzorerei vana vangu vachivaredza mwana wemukaka nokuti mazuva ekudzokera kubasa ita sei akwana. Funga madzimai akasimuka nevana vakaenda kwababa vakandidzorera vana. Pakudzoka kodzorera vana ava baba vakaperekedza mudzimai wangu vakaita zvavakaita murodi nemudzimai wangu. Mudzimai wangu asvika kumba kumanheru ndifunga akati ini pane zvekundinetsa ukati mumwe wangu ndikati chii chinonyanya kunetsa nokuti iwe tasone mawiri ari kuita bamukuru wako pano apa ndokwabva kusiya vanototi pane zvekundinetsa taura kana pano zvatiri kukanganisira totsvaga vanhu vanogadzirisa nyaya yenda pachii nokuti so tiri parwendo kufamba kuenda kwatiri kuenda. Kumanheru mudzimai haana kukwanisa kutaurira nyaya kunze kwakuchena ndifunga paakakwanisa kutaurira nyaya iyi kwakuchena kunze zvikanzi nyaya maibvunza nezuro bamukuru ndikuda nawo bapi handikunyemberezva mukutaura chokwadi vakatondiperekedza tikaita bonde tese murodi kwakuya kwandikaita vachitondibvisa jatewo ndakuda mwana wane akura. Asi zvaninetsa ndezvokuti imi ndimi kuchengeta mwana hamusati mabudisa muromo iwowo wekuti ibvise jatewo ndonyaya kundishungurudza. Ndikati iwe ndikakuti kudini oraiti pakuita bonde kwamuri kuita mukuzvidzivirira here zvikanzi ayo hatisokwanisa kuzvidzivirira nababa. Zvadaro nyangu ndikaendesa kwaSabu. Yaendesa kwaSabu kubaba vakatumirwa mupurisa waSabu. Musi wafanenge vachiya kudarira Sabu kubaba ava nakuya vakati ateta avapo handikwanisi ndiveko pasina atete. Ndikati hazvisi atete ava nabasa panyaya inokuti baba ava ndovaiva nemaquestions kumba kwangu. Baba ava ndovairara nemudzimai wangu. Ivo ndo vatiri kuda. Atete ava nabasa panyaya iyi. Ivo ndo vatiri kuda. Nokuti munhu wavaita naye bonde ndiye ari kutaura maitire avaita mushure mokunyumwa nemawiri aita baba wapamba pano. Zvadaro mupurisa waSabhuku akadzokera futi musi waidiwa asi wawakauya vakapa maquestions mupurisa waSabhuku. Ndikaenda kwaSabhuku ndikati sei dare risina kugarwa nhasi ndikakwira ndare zvikanzi achichiriwa pamaquestions mupurisa wamamo. Ndikati musungwa akudze zvekuita ndiye ngauye padare atete ava nabasa. Funga vakazouya baba vakasvika padare raSabhuku. Komiti yaSabhuku jasi yakaungana. Baba nyaya yakabvunzwa yakataurwa bonde nemukadzi vakabvuma kuti vaiita. Kuti vachibvuma kutongeka padare raSabhuku racho vakaramba baba. Bva ndatora maminitsi angu yanomaere kwaSabhuku bva ndaenda naye kumba kwangu imomo. Baba vakazorongawo mesi dzavo nevanhu vavo vakazotumawo kumba kwangu zvisinei naSabhuku. Vakazoti panyaya iyi ndikuziva ndaibvuma asi ini ndine mbudzi 5 netsaga refetireza resi. Tambira zvinhu izvi funga zvinhu ndakatambira ndikatengesa fetireza nembudzi 2 mbudzi 3 ndikamuka ndichiwana dzisipo patamo. Saka pambudzi 2 dzandikatengesa nefetireza ndo pakazowanawo mari yokundokwira kwandikaita dare kwachangamiri kuti tinge tiri pano. Ndo mamiriro akaita changamiri iyo vachishiriyo murume ari kunyepa zvakutaura inini muramu wangu ndaigara naye papa pangu inini ndopakamutora amutora pamba pangu achigara naye zvese zvakutora kuti tumubvunzo ndakasvika naadzimai vangu apana kana tumubvunzo pandikambomubvunza kana ari kunyepa. Handisi chikomba chomudzimai wake. Ndichikomba chomudzimai wake pakuita sei? Pavari kuti vakauya vakaperekedza vana ini ndikazorara navo. Akandiona ndikarara navo ndiani? Ndikarara navo kupiko? Ndakurara navo. Ndakabatwa nani? Ari kubatwa gurugwa. Chava. Ari kubatwa gurugwa, ari kubatwa gurugwa. Ari kubatwa hembe, ari kubatwa bhutsu. Ndakabatwa chii? Akandiona ndokupi? Chokwadi ndakamupa zvakaitika mai ndatongwa kudare ini ndikaona dare riri risina kutongwa zvakanaka
dai kona kwangu dai unotongwa kuno kwa guru kana kuti fukusiri ko village nogara murumo ndakabva ndaenda kuyoku ndakamubombonyedzewa akandikuita murume padaro aida kundirova pese paifamba pese aigara akabata matemo mapanga ekuda kundicheka amai vangu chaivo akasvika kunovaudza amai nyakubaya akasvika kunovaudza makutinesi mamwe adzimai vangu akavaudza adzimai vangu vachituvese kuti anoda kundiuraya vakanditi bhadharai zvenyu baba womwana kwaiva kutya ndanga ndangoprotecta upenyu wangu chete ende kana kubhadhara kwandikaita kana kubhadhara kwacho kwandikaita ndaisaziva chitemutemu dai ndaiziva ndingadai ndikauya pano nokuti ndakatombonyedzewa ndikatorerwa zvinhu zvangu mahara ndisina chandaita Shirika kuti vanhu vakakudzvinyirira vakatadza kupa kodzero dzavo. Ndakadzvinyirirwa ende vakashandisa ukama kana iko kuno ndainzi uri kuenda kuna sekuru wangu amabhandi kuchazviona ndakati panguva yakaoma pese pandikanga ndiri Oya kunwa rowa here. andikutoona enda kuti uya zvakanaka zvokuti ini ndakatadza kuziva pandikatora mbudzi dzangu ndindaifana kuuya kuno kutaura nachief Enda pakati kuseri. Enda kuseri. Mira hapo pakati. Mira. Ndiani wako vanhu vari pano? Ndibangu murume wangu. Vanopi vaita bonde nabangu? Nabangu takaita bonde asi rangarire kumanikidzana. Bangu vaindimanikidzira. Kundimanikidzira kwakaita tichibva kuchipatara vakandiendesa nerodhi yemusango. Yanga ndisingazivi. Inini kwari kutera nokuti pamwe mbi yangu ndiyari kuziva rodhi. Tasvika parodhi zvikanzi ngatizororei pamenini. Ndakavabvunza tako. Kurodhi yaukoya kune chibhiriji chinoenda kukipi. Ndokwatakaenda. Tatazorora pasango. Ndikati kwesu sitazobva sei rodhi. Tichiona kugara pana pasango. Zvikanzi inini zvandikutoda vana ndikuda bonde. Ndikati kwa kuda bonde ndai imimi murimi makandidenza kuti uya nemwana timurapise. Ndofunga ndikavafunza mubvunzo wakati mwana uya baba wake mari yakabhadhara inini kuti murapisi asi mipari zvinhu ndikuda bonde wakandimanikidzira ndikasvika pakuita bonde inini. Akakubata pa. Inini akatanga kubata pa kuti ndike bonde naye. Wakasvika notigadzi takagara so tikamagara takaita ende ndakagara zvana ndakaita izvi. Wakatanga kundibata zamu semabata andakaita izvi. Wakatanga kundibata ruoko rwawo mburukwa rangu inini. Ndabva ndavati imimi kochizha makuita patini imimi ndini makandidenza mandidenza ndauya Nyarare ngoshaka mani. Daiso naso nini tomboti nasi nini ndauya semawira andaita kai makunditi nini ndikuda bonde inini ndakukumbira Apo pokadara akapisa ukombu. Pakatisa ukombu paipa iwo ndobva nditi zvoni nini ndikuda bonde panapo pasina bonde inini ndinotokurova inini ndinotorova munhu inini karikangu ndaitorova munhu wakandimanikidzira mwana wangu ndakati inini ndoita sei bandiri kunoku inini mwana wangu aripo wemudakararavo apa ane kore 8 mwana wako ndobakubata ndokuti bata kwakaita ndikasvika pakurara nawo akabvisa bhurukwa ndiani ivava ndovakandibvisa bhurukwa wakasvika pakurara nawo ivava mukuru wangu apa makaita kangani ipapo takaita kokutanga tagumba titaongonga ri kugadheni vwadzinga vana vatiende kumango vavhara dho ndikati kuendewo zvamunatsoziva kuti ndine munhu wangu tikuwirirana naye ndindimekanyatsonyatonditsigirira inini kuti aiva munhu ari right nasi unomudaramba muchindimanikidza kuti tiite bonde neni muda kuti ndiite sei kandimanikidza kana kuti ndigara natete chaivo dzimwe dzenguva waiuya wachiwanza nyaya vana tino chaiwa dzimba mba dzimwe nyaya dzetinodzetoo wari kuda kuvharidzira inini kuti ndisataura nyaya iyoyo vachiuya vachivharidzira vachitaura nyaya dzavaitaura ipapo inini kuti ndichitaura natita ndaiwana mugana kuti ndiwadza tatite ndonhawiri wakazomuudza sei ava ndakazovaudza mushure monga wangu vakuramba vachiuya nokuti nandaenda kumba koava manje wakuuya kutanga vaya vachigugudza dho ndakati vamwe munhu semunhu atumirwawo nababa wangu aiva muzoti vanhu vakagere sei vakapindura kuti ndikati tikagara zvakanaka ngechituwa wakauya kumunda vaona kuna varume wangu mumunda muyu handina kuziva kuti wakataura kuti kudii
asati tena ndinawo kumba kwakosvika ndobvunza kuti muzukuru wakagara zvakanaka ndakati aiwa ndakagara zvakanaka kudya kutodya toda sei tosiyiwo chikafu ndakati aiwa kudya inini ndakatorara nawo nzvimbo dzandakatorarana nhasi ndiri kutodziziva kuti apo ndopatikarara nanhasi kutoenda ndoudza ndakashandisa rodi iyi mumba wavo takarara apo vana vakadzingidzwa vakaenda pamumango pachikoro pai parokwidza pachirodi pane chiimba hatina mbobvira tarana makondomu nokuti iyo vangu asina chakazondirwadze ninjiudza mbi yangu achindiudza kuti kuziva nemamiriro akaita munhu ndomamwe pandakavakurukurira zvese nokuti inini asingazive mamiriro akaita banguru wangu inini banguru wangu nasingazive kuti vanotomwawo mapiritsi uye munhu ane chirwere ndichisvika kumba ini mama kandiudza kuti iwewe mwanangu ndikuziva here kuti banguru wako vanomwa mapiritsi asi uneudza kuti ukasendera nawo kana iwo watadza kuti wokumangidzira kuita izvozvo iwe wachiziva ndo stage yandiri waida kuti uite sei ndakatorara nawo izvezvi nzvimbo dzachiza ndikutoziva ndikutodziziva pandikarara navo nopana vandikatorarisa mwana wangu takasvika pakuita bondero unoshoka ukarara naye ubate pamberi pake ukarara naye uradhisimisi mbaenda kuzorora nesembe kudai basi makarara kangati katri saka ivo atsanangura vantu atsanangura virasida kurume achiteerwa atsanangura zvese aperekedze vana atoita bangura kuboshya vana vaende Amasipo vana vakatoenda imijimana alright imimi ndoda kubvunza kuti chamasumukira kuti mutaure chii chokuti ndakarara nawo ari pamurume wake no pataurwa nyaya mbiri kubvira kumurume nokubvira kumba kwenyu nokundaa kumurume mazvinzwawo alright vari muno vese vakakuvengaira manzwa zvatikutaura zvaataura ati kubvira kumba kwenyu kwacho nokungaa kumurume kwese ndo zvaataura asi ndiri kupokana nazvo amainini avo ini ndaigara nawo pamba pangu ndaidanana nawo tichokwa ndakarara nawo katatu havasi mbonyepa katatu minai uyanga asipo asati atombopinda patime inini yandikarara nawo katatu pano zvandikasema pana amaini pandavasiya amaini zvese zvava kundigadzirira ivo kuti ndakavasiya vakatogara kumba pangu manzi vakawanda vakaenda kumba kwake uyu vakagarawo ikoko handina kuzombodanana navo kunyepa ishe wangu ndikambombonyedzewa mambo wangu ndakanga ndiri panguva yakaoma ndichitobatirwa matemo nomapanga amai vangu vabereki vangu ndo vakazonditibhadhara zvako mwanangu nokukwatiwa achikusakana nomusango mese inini zvinhu zvangu zvakatotora ndikutozvida nokuti napana zvandikaita ndakabatwa nani musati ndakabatwa nani ndakazvita kuti ndinomusvita yei ndati chinyarara panopa jasi here panopa jasi simuka musi wakatongwa nyaya ikaziva nyaya yakatongewa pakutanga marambiro akaita kati anhu zvaubvanambodaro naye zvazoti ndakadaro naye saka zvaziramba kuti nyaya iye saka murume uyu ndopakati zvaramba kudaiso ndiperichi maminetsi vanhu zvavaparara saka parara kwavakaita manje saka murume uyu achichira vaivana vabia vaivanavo ndakaenda kwabhuko saka tagara ndakazoona varume vafuti vakauya kumbe kwagubhe uyo saka ndaiyo titaurirana tokupa chi tokupa mbudzi saka uyu murume aingati ningona kuita kuti tiwirirane
Ile mbudzi 15. Saka ngatina mbudzi 15. Takushubechi mbudzi 5. Wakanga uri kwere? Ndine ndiripo. Vachitaura aitaura munhu ndokupa mbudzi 15 ndokupa mbudzi 5 ndiyani. Achishira. Makanga mavarova here? Aiyo vasina kurova. Vanga vainani? Vega vana ava. Sumukai. Sumukai mesi mamripo. Kumeseni. Nevava. Yakuzuzo kunosoli. Baba chokutona. Asante makisi mangani. Baba nawanyorana. Ngerabera. Aku dia pam second liter time kayak ban. Dia sudah rumit dari mire. Ai. Untuk dah kuel. Coba ini. Nyara lagi kalau pamba ini. Kalau pamba nyara lagi. Ini Pak. Kalau pamba nyara lagi. Nah, sang roti nyai itu apa? Food bisa kalau kita pilih tahu dah kuel. Us le program ini pada pun kampanye. Iwe tsauna muri cuma zironda panyaya chichakaitika nyaya yakaitika andi utinise chifambi kana chii but ndoda kutaura zvinochangira padare vanhu vakaenda kudare vakataurwa dare nasabu pataurwa dare nasabu pakarambika mugongo akaramba nyaya ati mutimbu varamba nyaya inini ndini ndakazona approacha kupe nekuda kwekuti ndakanga ndaona kuti kugara kwavo ava ndibamukuru vagubhe vanogona kusangana mune zvakawanda mumatambudziko kana mune mafaro ibva ndaapurocha gubhe ndakati gubhe tasaona apa ukama hwenyu madzimuri vaviri koitwa sei zvakanzi noosekuru nyaya iripo ndeyekuti vakarereka bamukuru vangu tinogona kutaura nyaya yedu kusvika pakupedza shuwa gubhe akanditi noosekuru nyaya iripo ndeyekuti vadaidzei vauye pano vagara apa titaure but tinoda kutaura zvinhu zvinotiwirirana panapa so ndakavadaidza ati mndu vakauya takataura akati gubhe no nyaya iripo ndeyekuti ndiri kuda ndipei mombe 3 ndakati iwewe gubhe pamba pababa mukuru wako unopaziva zvese zviripo unozviziva mukadzi wako akamutorera ipapo zvakanzi no kana pasina mombe 3 chindipai mbudzi 15 ndakati dzinongodzoka pamombe 3 muzukuru wangu tauriranai zvakanzi alright sekuru chingondipai mbudzi 5 ndiye akatanga kutaura izvo mbudzi 5 ndakati atembo muri kuzvinzwa zvakanzi no mbudzi 5 ndogona kudziwana akati mbudzi 5 ne$50 mbudzi 5 ndodziwana $50 ndogona kumupa saga refertilizer ne2 huku ndobva zvanzi izvozvi nizvo ndozvida nhasi failure kundipa nhasi maminitsi angu ndinawo ndobva ndangokwidza nawo kwamama so takayambuka kumhiri natimbo akanobata mbudzi 5 ndakaenda nadzo inini namurehwa takanomba gubhe zvakanzi no hano kana madaiso zvinhu zvachena ndakati no ngapave nezvinyorwa zvokuratidza kuti zvinhu zvenyu zvaita sei machinhu chimwe chete maregererana maita sei pashuwa ndobvasainirana basa ndokufamba kwandakaita changa ndomusiri wandinomakarova here chishiri tabata bvise mbudzi mati makatuka chishiri ayo makamubatira matemo here ayo iko kwahani kasabhuka kabatirwa nematemo ahani mbudzi makasungwa here kuti endai nadzo kana kuti makaenda nokuti makanga maona kuti paita nyaya pakanga paita nyaya asi avo vaspensa vakanga vataura kuti tiyanani panyaya iyo ndiri kuti mbudzi makasumandidzwa yekudzora mbudzi mudanga okay kwenu munozivawo sei aiwa zvataurwa nevava ndizvozvo ukatenga nedzimwe tubu dzinoitwa nemasava 5 idzi 2 dzazvinoitwa nemasava imi muri pakati pamusoro kuti dziende mbudzi dzichangamira handisi kudanhoro mwana wepe kuti dziende mbudzi idzi gubhe rakasvamba pedu achida kurwisa no handisi kuda izvo sei chita ndaiti kuti muchataura kana mutaura nyaya musaite saiti iye anokondiani wenyu sekuru ataura saiti ataura straight unoda muzveri chiri noyo namutimba ai uda muzveri naye pasepa ai kemimi kana uyo achitandi nadambudziko sei muntu wakangoitisiri iwe ataura kuzvakaupedza yei pewa mai mataura aita baba wangu mushikaiti
zvazvinoita pakurarama usatarisira nepasi. Zvazvinoita hakuna munhu asina maadvaisa, hakuna munhu asina malawyers. Mamukagara mukati mumusha muno masabhu, muno madzipambo, muno malawyers. Uri kuona zvakaita nyaya yako, toda kukuudza zvaikaita. Uye akapiwa pfungwa nevanhu kuti zvaita zvakanaka, yabuda pachena. Kubhadhara kwaita yatwa evidence. Kuzinzwisisa ndozvakaita nyaya yavo, ndozvazoita kuti uyo akwire dare. Kuti wakamupa mbudzi 5 inosagara mwachete kusimawirana paukama mugare zvakaita zvakanaka, uyo baapiwa nevanhu kuti no mukana uripo bheta uende kwamambo kunobuda zvakawanda. Ndozvakaitika nyaya. 2 rega ndisipa ndawedzera. Inini foni dzangu idzi dzakashata. Saka muchiona ndichizosiyana mamwe madzimambo. Foni makafonwa munamba dzina 0772. Ndiri patoget rokupinda muHarare. Mambo makadii tipo makadiwo ndiani zvika nyaya iri pando yekuti pano nyaya yekuti Gubha akabhadharwa. Saka avatembo vari kuti no nyaya iyi haifana kungopera post akapedza kubhadhara moti kudii naye mambo. Ndikati okay pandanyaya andipe comment. Ndobva yaiswa message paapa ndiyo iyi wani inopinda paapa akandokungofona kanoiswa pamessage ndobva ndatoseka zvangu. Ndobva vanhu vaivazofona futi ndaakumunda kuchinyaya ichi ina nomboziva kuti ari kunzi Atembo ndiwe. Ndikutozvifunga pano pafoni yangu kuti ndozvairi kuta kuti Atembo ndiwe makanzi Atembo chichi. Saka ndizvo zvakaita pano akapiwa advice nevanhu vakafona futi pafoni papi ndiwo matsotsi mamwe chetewo, asi varaiti vanenge vaida kuti nyika iite sei. Ende zvandaifungidzira manje ungosika pano kutaura zvakawanda chikodzero. Uyo akanga aita Major Street asiri anochacha mafasa akadaro musa ndo basa redu isusu. 2 hawaifana kutaura muromo kuti ndikatesta amaini pano zvandakaona. Wozi kana uchitonga munhu ari kutonga ipanapa handisi kuvillage level kwedu, ndiri pahigh level. Nandakagara so ndeichitoona kuti no handiwanza zvitaura vakadziva kuzvakavakuta pandavati stop. Ndaida kunzwa kuti namutimbai munodambudziko here, nauyu masunga munodambudziko here, naamai vari kumudambudziko here, noari pakati ndezvandanda toona kuti okay dambudziko riri papo. Hatidaro. Ende zvazvichiita apa ndezvokuti panapa tikatadza kutongai zvakanaka mumhoresana. But mauya kunopera nyaya. But ndiri kuti next time kana ukasangana nyaya dzakadai tinofanira kunzwisisa. Ende kuita my emotions kana tichitonga nyaya kusinde kutonga nyaya. Isi tinomirira saka tisingafundi. What is attention sabanze? Kienda zvatso panze pepe. Kuye kuno kutokuti imbozororai. Tinongodzoka pano chingodzorova chiri muridzi wadzo ndiri papo. Mazvinzizwe. Ndodambudziko rakaitika panyaya. Mistake yawakaita ndekuti pawakapedza kubhadhara dai wakatsvaga kuti mutemo unoti kudii uchidadai zvakakusefa. Wakapanonoka. Saka zvapanoita kana pakada next time hatifanira kunge tichidaro. In the next time hakuna kuti kana ukavata nomukadzi ugotiwa ndaona zvandikatesa zvandikuona sina kunaka. Wanza point imwe yataurika uye ati baba mukuru vanomwa mapiritsi. Zvichireva kuti akasimudza nyaya pamutemo wedu wemunyika muno muZimbabwe medu yokuti anotaura kuti wakamudzvinyira nokuti wakaita bonde mwana mudiki zvisinei kuti makore akwanisa pa zvinenge wakaita mubribe. Saka izvofanira kuzvingwarira. But zvisinei zvese izvi kungokudzidzisai kuti nyika inofambiwa so. Kana imi vakadzi vachichiri muri wrong hafanira kungodaira zvisina basa. Because kana mairegerawo shira achita bonde aita naye ari murampango yafanira kunge akazosiya kune kuri kuabuse. Mazuva ano kupa munhu chirwere kana kurara nomunhu musina kudzivirira ende musina kutarisa kuti mastatus enyu akamira sei panyika zvinokonzera rufu. Upenyu hwatinahwo hunopfuura panyika. Mazvinzwa? Shuga ndiyo inoti ikapera toti handei tonotenga munhu atengwe. Tongoziva kuti hedu mazuva ano chirongwa chako vanhu vakurarama namapiritsi but tofanira kunzwisisana. Alright, zvisinei ngatidzoke panyaya. Ndibaba mukuru wako ndiye akativa munda wako zvakaitika zvakadarika uri kuti achiwari. I'm asking you, since you are quite a Nini maitira akaita kuda Number 3. Wewe zvakango wapuwa ngori yani. Ai ndingamwana ndikutobvuma kwanyaya. Anditi kukoda kwa nyaya. Kukoda zvakutaura. Ndinobatsira chishiri murume anenge iwewe. Unoona zvese zvakutaura. Haisi plan yake. But yakagara pasi valoyers vakamudzidzisa zvakutaura. In the next time usafa wakaita zvakafanana nazvo.
ene nini ndiri free zvangu sei kana ukati ndamiste ukatadza ukauya ukandibvunza kuti apa usaita apaita sobhakara ini chaichai ndiri presiding officer ndokudza zvokuti zvese zvaari kutaura kuti ndendamura ndakatoudzwa kuti kudarikwa mapointi ndainenda murana ende arikudza kuti no kana atodaro atotyora pangu mumakumbo kana kuenda mabhabhasini but isinei zvinoitika zvazviti iwe pangudza ukaita chafaita wani nokutonga kwaukaita uchiti ndiwe mambo uda kubhadha ndikuida mbudzi nhasi wani handii wakamuti uyane unonatsa 5 same day uyane 1 nhasi kwamambo wakangochaja wakadi kuti zvawakapiwa maminitsi kwasabu wakaenda kuna mambo ayo vakaziva kumba kwangu manje sainisi munhu abvuma kuti arara nemukadzi wangu badarira sabhuku asi avakaramba kuzotongekana sabhuku wacho vada kutitonga ndopa ndikakumbira maminitsi ava vakaziva kumba kwangu vachiti nyaya ndikuiziva bata nemudzidziti muri kuti tiburirane ndikatoti iwe wabvuma kuti ukarira nemukadzi wangu waramba kutongeka saka mudzidzi ndozokutoti iwewe nyaya saka ine judgment handisi kupa kana usina kubhadhara mbudzi dzako nyangwe iyo handisina basa nayo inoda kungokubhadharisa nyaya yekuti wakatonga zvisiri wakapiwa zvinhu waifanira kunge wakateedza mutemo dai wakatora tsamba yako wakauya kuna mambo kana masikati kana kumba wamuchero nguva ndinoramba ikugamuchero ndiwo unochitengesera hori ndiwo unochitengesera magaka ukate ndiwo unochitengesera bombe ndichitomboita chikwere chinewo wakadi kuya kubvunza kuti vasekuru ndo zvandiwana aiwa kusekuru ndo saka ikuda mbudzi kwauri nokuti nyika haisi yako ndo yako wati kuda chii kwauri kwaari aimbaurira kwakaita nomukadzi wangu ina nomubhadharo womombe nato ini ndikuda mbudzi wari ndatomirira kuti mbudzi nokuti handitombochaja kana usina kutaura kuti mbudzi yangu inouya sei iwe sauti urikuzwa zvikuita mwana wako ndati ndikuda mbudzi wakatonga nyaya wakasiri unofana kutonga iri mbudzi yangu inoya nii ndikuda mbudzi ndoda deti iwe wakamutaura kuti ndoda deti ngaiwe nhasi mbudzi kwete mangwana right iwe mubabi yako ari kuti kumunyengera kwaita mukadzi ndoda mombe but ino zvisinei isu tinopa mutemo zvinhu zvenyanga ari muramu wako asi wakadarikidza wakazoenda kusirika mudare vedu muno mombe inonzi $300 but iwe unobhadhara $750 wasvinzwa ndinokupa nguva yekubhadhara since uyo akambowana zvakawana izvi zvanga iri nendamura asi kutaura kwaita kuti nendamura ndishuwa tiverenge pafanu yedu nazideti 721 another 21 ichi skipa madare tu mambo wangu papo ndanga ndichikumbira kutaura ini kutaura chokwadi handina kana chandinacho handina kana chandinacho zvokuti ipapa vakazotambudzira vakatora zvese zvikatopera kana chikafu kana vana vache vanena mododi chaiyo chaiyo ende ini handina kumborera nomukadzi uyo ano iwe katatu kataura angasina kana ndasvika munyara kana ndasvika kana ndasvikapo mwanzo zvandakutaura kana ndakutaura musina munyara 18 unenge iri mwedzi upi 18 February chipai February end of February anayane 300 ndikandikudzidzise mwana wamwari kana wasvika mudarisi ukaona ndatiisa pauri ukagara wakaboya munhu ukaona vanhu vari ava nekupfekenura wemunhu mukuru wazvizwa vanotapedza kutoka chatinoramba chekuti munhu hafanira kumanikidzwa chatinoramba ndekuti munhu hafanira kuchidziwa munhu wese muzimbabwe munhu anokodzero dzani zvizwa zvitotaura
tiri kungokuudza ndangokutaurira mahighlights yezvinhu zvawakaita kamistake wachizivisa next time pakushwa ndakapikana ukatadza kubhadhara kwaani ndapatadza nokuti ndakaziendawo zvangu kumutemo ndichibvunza ndoba ndatonzi hauka panonoka pesa ukapatadza kusvika ndatoona kuti ndakapazvina chena unosaina right next iwe waenda kudzi yangu iwe iya nyama yemugwa kwauripo usanakidzwa mutemo unongoti munhu anofanira kuteswa katatu toona kuti haana here chirwere wazvinzwa ipo panguva ino handiti bonde uri kuita nomurume wako right munodzoka kuno kudare inofanira kunoteswa musi wemanje mangwana naika wazvinzwa ino munhu tinofanira kupai 3 months vanofanira kudzoka January, February, March fanira kudzoka tidziwe kuti maresults enyu akamira sei wazvinzwa asi tiri kuti tati iwe yanyama yembokori baba mukuru wako achirega kutamba nawo wazvinzwa tinozotonga dzimwe futi ida murume wako semadira wakamuita ende iwewo usaite hasha dzokuda kutema munhu tiri kuti masako ngazi ndishoti tapedza